tinokutokesa iwana manduwe tikupungurire nhau dzomanhoko dzozuva uri 30 mwedzi uno wandira kwedu kune pfanyiro ya mhando yenhau tiri kutendai zvikuru nokutitsigira nokuti kuYouTube kwedu kwasara mubodzi chete kuti tisvike pa100 vari kutitsigira. Toramba chindoti pfanyaipo pakanzi subscribe kuti tiitirwe zvakanaka. Toramba chikutendai nokutitsigira. Munhau dzanyasi tikutanga kuringa dziwa mupengo kwai wanosvika 320 noribodzi wabatiwa dziwa mupengo nyasi apa wagwarashiwa naro vanosvika 15. Toramba chindoti mweya yawo izorore murugare. Kwai vanhu vari kupora padziwa mupengo kana wachinge wahwara vari kusvika vanhu vanosvika 60 pa100 rega rega. Toramba tichitenda vari kubatsira kuporaku. Kwai vamwe wagwarashiwa naro ndiJethro Njovu anga ari mumiriri weZimbabwe kunyika yeUAE pabodzipo na Luke Masamvu anga ari mumiriri womutasa yoDzauru agwarashiwawo naro pokare. Toramba tichindoti wazorore murugare. Kuno kafirimu kaisiwa kari kuburitsiwa manji kwakaitwa zvakaitika musarudzo dza2018 wachiteera zvinhu zvakaitiwa navachamisa pakutsvaga sarudzo dzomavhoti. Izvi tiri kuramba tichindoti vanhu goringitsai munyatsoona zvakaitika. Zvizhinji tichagokureketerai kana tachionawo chifirimucho. Kuno sangano rinomirira varairidzi vekumaruwa reArtus iro rakaita zvokuratidzira padandemutande nozuro wachishandisa chibatiso chakanzi #SaveOurEducation. Izvi waiita wachiratidza kukundikana kuri kuita hurumende kuchengetedza upenyu hwevarairidzi pabodzipo nokuwabhadharawo mari inoningisika inokumeso. Toramba chindoti wakuru wehurumende dai wagona kuringitsa wabatiridza nokuti dzidzo ndiyo nhaka yeupenyu hwamangwana. Vapwere vedu vanogotaikiwa nezvakawanda kana wakange waribe kufunda. Kune rimwe gwaro ranyorwa nazvinafundo Albert Makochekanwa wepa University of Zimbabwe anga ari kuti iye kuisiwa kwakaita masimba ese ezvichehwa zvese pabodzipo nomhuka dzese dzesango nezvimwe zvese muhofisi yamutungamiriri wenyika kuri kuita kuti kuite huori. Kwai izvi zvakonzeresa kuti wazhinji wagosaya kana zvokuita nokuti huori hwacho hunenge huri kubvira kumusorosoro. Izvi zvatonetsa nokuti kureketa kwomutungamiriri wenyika kwokuti wari kuda ba huori kwakwasaika basa nokuti izvezvizvi zvizhinji zvakamirira kundonzi muhofisi yomutungamiriri wenyika asi ivo waribe kana chibodzi chavari kuita nezvazvo. Tinoemba kuti vachagoreketa tusvinu wakuru wenyikawo. Kuchimanimani kuno mugwagwa kukuhwa nomvura kwai mvura yakanaitsa manhoko yaano yapfuura yaita kuti mvura izare pachukire ichibva yakukura nomugwagwa. Mugwagwa uyu kwai uri paZaiplatz unochienda makananga kuChatsworth. Tinoramba tichindoti vanhu ngavagoite tusvinu wagoningise nokuti tinoramba kuti vanhu vakukuhwe nemvura vagotaikiwa neupenyu. Masvanyigongonya mumhuri wachiwenga ari kuramba achindoenderera mberi apo mudzimai wavo Mary agochema padandemutande kuti akatadzisiwa kuona wana wache kwegore rino kunopfuura gore ribodzi. Ari kuti iye dai wazhinji paita anogonawo kupindira nokuti alibe kana manja okuti apindire ahwisane nawo kana masimba alibe nokuti wanenge wakatopakata nopfuti. Idi zvakatooma mabi angu asi takambomunyepa kuti kana watasva bere wotoziva kuti uchareka ba kugore tasva. Kwai nyika yeZimbabwe yakatadza kutengesa zvinhu zvakawanda kudarika zvayakatenga mumwedzi wazvita wegore rapfuura. Kwai zvinhu zvatakatengesa isusu zvakaita mamiriyoni ekuAmerica 490 anosere. Apa zvinhu zvatakatenga kubva kunze kwenyika zvikaita mamiriyoni 521. Izvi zviri kureva kuti pakaita mari inoita mamiriyoni 31 yatakabisa yataifanira kunge takaseenzawo kana kuseenzesa munyika medumu. Idi zvakatonyangara mabi angu. Paribe chiri kutekaira kumaindastiri ku. Titatamuke hedu kuenda pasi rese. Kwai muSouth Africa kwaita wachena waenda
kuratidzira kumahombekombe konyanza kuCape Town uko waenda wachiti vari kuda bazvo gumbiri rakaisiwa nehurumende. Paribe agoziva kuti hurumende ichagodii nawo vanhuwa kana kuti sei mapurisa aribe kuenda kowasunga nokuti wanga vari kushora mutemo wegumbiri. Kunyika yeDRC mukuru wehurumende ikweyo Sylvester Ilunga kwai asiya basa mushure mekunge apfanyiwa nevanhu vakanga vava kuti vada kumudzinga mudare reparamende. Izvi zvaita kuti azviitira kuti achengetedze kuti agopiwawo penjeni nezvimwe zvakawanda zvavanopanana kana vachinge wasiya basa. KuUganda Bobi Wine kwai agoti iye muzinda webato rache uchakapfigirwa nomasoja. Kwai mazuva atopfuura 10 wakandopfikira muzinda iyu nokuti wari kudaba kuti paite vanhu vanounganidza mapepa okuti vaende kumadharodzi mhosva kusvikira mazuva anotendewa nobumbiro romutemo apfuura. Bobi Wine ari kuti akajiva musarudzo dzakaitiwa. Heno harahwa iyi kuti iri kuedza kudini ikweyo. Tichigumira tiri muRwanda kwai Rwanda iyi yaitiwa nhamba yechitanhatu panyika dzepasi rese mukuedza kwayo kubatsiridza nokunadzirisa nokubata zvisvinhu nokutekedza zvinhu zvine chekuita nechirwere chodzihwa mupengo. Idi tinoti ava waribe kukuyiwa naEAC yawakuya sezvatiri kuita kweduku. Toramba tichindotenda utungamiri huri kuita tuzvinhu. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano musenha wanyasi wogumira pano ndini wenyu Mhandiwe Ponhawo.